Ich bin nicht so gut.
Chidane uchingwa changu icho. Mumira babu. Chimbo cho chimbo chimbo turgo. Kwa chimbo chitorgo chakamira kwati. Saka apa takubo muda. Tuenda kupi? Tuenda kwa nyika, tuenda negundari. Tuwa pasi. Imoni siapa ndari? Imi. Imi. Kumi mchini nori? Mchini nori gabani. Chisikati simu. Chisikati simu. Chipinde mkwe jumdu. Wanambu mkatele, watu mkwe. Iba musimu ni mwombe na seri. Alisi ni mwombe. Kina wisi. Ikine ndia wisi. Mutano wa Mashanga.
Saka icho chakamira icho think ndomunenge muchigara zvimurumo. Muchariita ukadanga handizi. Tauti udzei tinzwe. Fara. Yasuka kumakwa sechi. Yakaonavo zvose zvikuo zvose. Ndichadziona. Ndedangavo remombe haachariona. Haati kufara chaizvo kunyambati nekuti nhasi tasvika kumusha. Tanga kukura kudai. Kana kuona munozombobhadha here baba Ruva? Kana kuona mumbozobhadha anenge mune mbisemesa nyeke. Mukaratu wacho wandoda kunzwa kuti nguva chirehwa nakubayikira ndoripiko. Handizi kuti uyu muti wacho unokahuna kudyiwa wani. Vachitora. Mikaratu yakazara uko. Saka kwese ikoko kumikaratu nemitondo nechi. Zvine kuti wese hawo zvounoita. Apo ndo panomboorairwa mombe apo kana unikirwa musvimbisviyo. Apo. Ndai munoona. Tichagara tine uyu. Andichakini. Ndoga. Ndoga zvibudi. Ndavuri gwere gogo. Ndivure. Vura. Madomo. Vura igai mvurigwe. Kwadumbo chasati kupfeka zvutu kani. Ndavura. Vura dog. Donzai dodo. Havasa tuwa bezeri wa dungu, havasa wa kutokele lako. Hey babu, asu tuwa famba tuwa zukira, usiri gasi. Mwa kwa za wafamba. Mwakuta na kono kufambe ya mana. Aisa tata anga shukuita ya papa. Asu paka sarami ya kira yema, yema nzichi. Yema uyu. Mkarati wangu. Mkarati, mindashu yu kuku. Doa jadarika lako. Papa gorera pera ndo watakatura tikabaika nekudla maikira papa madura mukara tiri apa takungodzokera futi kuochadi kuya apa vadumbu vaikira ndi apedza ivasutura vadumbu kusika kuseri kwegomo kuri kwa price unogona kuti force number kusvika ndokuudza kune isupataka uya nevarungu katakagumira mugomo mundokutodzwa homba kudivi kwatinozombokuinda vanhu vangu vanoita zuva rivose richingofamba babaroma kutochiwa uni apa ndova munoraira mombe. Kana kunika zviyo. Apa ndo patombogezera kana uchida kugezera wokushi. Papa kuna munhu ambokuona zvekunzanzi dondoro nemeso ndezvekunyepa zviyo. Unotapirisa. Asi unogara uchipezira unoshata zvakaiti. Ndikuratidze ndiupi. Iwe ndo unozonaga dzese dzapera. Ende unotozviziva kuti ndinichapedzigwa. Ichi chimengo chingori wani chega ichi. Mashatira chinoita. Munoziva kuti gore rinonaka. Umu futi makamunika madora umu. Umu ka? Kwadumbo chaidepi? Vanotibatira apo dai vangu vanozivi zvati vanotibatira apo nditambotasa kuti hatina madora here.